Yeah, and the cadena and the bankro bank 4 years ago. Yeah, I bank. I can pan move. The Vandalonia Pacumba to Nubi in the room, Kuman and Kumano drag at teacher. To Fabio Valentinamba Kumba, Vandanda Nugana Siswang. Siswanko, Wakatambra Nubi ish, Wakatuching, the one touching it among one to his one to Mudamani, Wakataku went and one arm. Manchok knees and you could, Siswang. Vanofara mwana uyu ndikuchaita kuti ndikaudza sei kuti mwana uyu ndewe murume wangu. Mwana wemurume wangu ati one 4 years. Ndakakura nasekuru. Ndakakura nasekuru aronda makore akwana 15. Sekuru vakandipa chimuti chakaitangu chidhanda chakangoti kurei. Handiti urare nechidhanda chinechi. Manevese chiri pasi pepilo. Ndarara udaro mangwana wacho masikati takata kungonzwa kuda mukadzi ndasara ndakambototora mazuro ndisinga ndichingonzwa kudaro aipotangosa panai vanhu nokuda mukadzi saka ndakasvika pakuti nhengo yangu yakatanga kubuda ropa yakutanga kubuda ropa kudaro ndakazobvunza sekuru sekuru vakanditi kadanda kanaka ndakakupa ndeke mubobobo saka ndofanira kushandisa saka ndakasvika pakuti mubobobo Oh, yeah. Papo papo pa ZTN Prime, DSTV channel 294, the place to be.